Bhazi yaritsike yari mugomo. Mwana yo. Vedweka. Ndaingonzwa vanhu chivabvunza kuti ndikutsvagawo dharanodza. Ziso rako ka. Dharanodza vari kupi? Havasi kubatika hanzi vari kuUK. Ndikati hapana kabawani. Saka ndakazonzwa kuti vakadzoka ndikati ayo. Ndakuzvionera dega kuti chokwadi kuti vakadzoka. Saka dharanodza ndo vakatobata kamera zvamamanje. Ndikutoona Live Sound Studios International, the best music oven. Baba sound dzimwe dzandachinzwa dzakadzibuda muka. Dharanodza. Vari kupedza. Ndasumudza maoko angu matatu maviri. Aiwa chibaba. Saka ndachinzwa ndamuti dharanodza imbondiroera FT kuti ziso rangu usaritedzere zvarinoda rinokunyudzisa chere uri wekereke. Dharanodza magara mupiru zvoratidza. Chibaba Makingwazi aiwa vari kurira zvotorira zvokuti takatongomirira chiri kuuya chibaba. Aiwa ndikurira mbichana. Ndaimbonzwa masounds ari umomo kuti ndotora apika. Ndarowa neconfusion yakaipa. Dharanodza vasipo. Aiwa yewo poto huru. Ofere mafaro. Aiwa chinotobikirwa. But launch inofanira kunge ndiripo. Imeme mukashayikwa palonji manje ka. Hazvisina meaning manje. Thanks Baba for coming. Thank you so much. Kuzotipa nyasha. I think nonga ndoda kuti muone umwe uzukwende wandaona uri kuno. Baba saundi dziri kugadzirwa munomuka. Aiwa ini double. Baba unongoshata 2 albums ka 1. Zvingoramba baba zvotinongoti ayo irapera ngatiterimwe. Aiwa wonderful. Thank you Mr. Ngwazi. Aiwa ye follow.